It's cash lips today. EYT na shumba Nastiga iye bipoza mupa mushoti tukisi rova matoti kuchiterwa rova mashoti aiwainda kuda koti uya uone kutapira kunoita pawa uya uone kutapira kunoita pawa kunoita wawa kuchita pawa kunoita wawa kuchita pawa uya uone kutapira kunoita pawa uya uone kutapira kunoita pawa kunoita wawa kuchita pawa kunoita wawa kuchita pawa. Hello tasangana zvakare haiwa ini ndinoitwawo Ndunge Yut aka Sangoma Mangoma the hitmaker anouya ane zita rekuzvarwa rinonzi give more bonde. Aiwa inini ndakakurira kuGlenview ndokwandakazvarwa ndakura kuGlenview ndikadzidzawo panonzi paGlenview 2 high form 1 to 4 ndikadzidzawo primary yangu paGlenview 8 primary naika kumareni kwangu ndopandanozoendawo kumaeki kunonzi kuAmo Excellence pandanodzidza futi pamutsoka pandanodzidza papudiro ye1 A-level yangu ndopandakaitira form 5 ne6 anaika inini Sangoma Mangoma aka the hitmaker Ndunge Yut. Aiwa so far so good handina chekuchema. Pama ndine hwandingu rinonzi last scene yochinje kupedzisira chiyanakidza vanhu pasi rino mukurarama kwavo kusvika muzofa tekuti ngwangoino unosecha kuti Ndunge last scene. Aiwa ndozvinhu zvacho hapana amasingwa ndiziye tamangani because isusu tinoimba everyday, tinorara tichiimba, tinomuka tichiimba, toswira tichiimba, kana izvezvi totobva mutoimba. Saka amasingwa tichaziye tongorova chete kurova. Ese mafavorites angu nekuti kuona pandogadzira mangoma ndogadzira ese ndichafunga nebrain 1 ndichafunga zvakafanana, saka ndoada ese zvakafanana zvangofanana nevana. Ungafariri mwana 1 kuti ndiyo mwana wamufavorite yangu iwora vana vako vese. Saka madiro amunoita vana venyu vese ndo madiro andoita music yangu yese, ndo mafavorite angu ese amunoziva makambosangana nawo. Inspiration yedu manje isusu Ndunge Yut Sangoma Mangoma inobva kugeto. Nyaya dzese dzinoitika kugeto zvatinorarama tichiita ndo zvatinouya kuzoimba kuti vanhu vanzwe kuti geto kwedu uku tinorarama sei. Tinera mukoma colors rotobuda ipapo. Aiwa akawanda mamwe acho hatichatauri nemazita rega titaura munoziva iwaya patimuchingozeri maprojects andiri kushanda apa akawanda kudarika atakashanda kumashure. Saka aiwa expect more fireworks. Aiwa garai makangoziva kuti mukomana ndiwo zvinowanda ndinobuda zvitsva. Saka don't worry kumaprojects anouya ende achauya. Luka ndakatoita nana mukoma kudhara tinoenderera namukoma colors. Saka handina chekusarudza bcause ndakasarudza kudhara Luka, asi international munhu adaida kuita nainternational wakafa ndakaita naMichael Jackson. Saka international wamheno ivo ngavatotisarudza kuno kuisa tichavasarudze ndezvo. Challenges andakafesa kubva nditange kusvika pari nhasi ini sofa kana muri music industry ngo hapana nditori right ndakadaro ndina kana any challenge kana chii ndizvo zvandafunga ndo zviri ngoitika. Bhaibheri rangu rakati semafungira ako ndo zvinoitika. Saka haiwa handina chekutya ipapo. Shoko ndingape kuma upcoming artist kana kuti vari kutanga kana kuti vanozikanwa nevasati vazikanwa kana nevachazozikanwa nevanhu kuti vaimbe ndeyekuti kana une chinhu chaunofunga mubrain iriyo go yako kunyange zvikaita kunge zvinoramba ramba uchishingirira until zvaita. Hakuna chinhu chinoramba ibhutsu kana iri diki kupinda mutsoko, zvimwe zvese zvinobvuma. Aiwa ramba uchishingirira ramba kusvika wasvika paukuda nekuti munhu wese pauri ndo paakambotanga ari. Saka usachiva ari pamberi, chingoziva kuti ari pamberi pako uchapfuura. I am single
but ndakuda kuroora very soon. Anchade kunditaura kuti akuda kudana na give mobile ndiani. Awo namba dzangu dziri pasi pescreen kana uri baby ndichaire. Kutamba kwangu zvangu ndakawanyikwa. Okay, message andingape kune avo vese vanoda kuziva more about nini vanoda kufollowa nini chingwendaeva Ndunge Yut Official 10. Anything chawafunga unonifollow pa Instagram Ndunge Yut Official 10, Facebook page rangu Ndunge Yut Official 10, YouTube ya account Ndunge Yut Official 10, zvese Ndunge Yut Official 10. No subscribe kana kufollowa kana kungoita anything chekuti kana kundisina message papapo. Ungonisira message papo ndokuta ndopindura ngoni ndini ningi then I will answer fast definitely. Ndogara tiri online zvatogara tiri active tega tichitotega kuti chiri chidiki hatina mauntirana nditora nondega saka ndinotenda nevese vachado ndibate ipapo naika Ndunge Yut Official 10. Okay, ndati ndisati ndabva pano rega ndipe special shout out rangu ndisati ndabva panapa ndo zvakakosha. Yo, big up yourself Ta International wayo rambai makadaro. Ndisingakanganwe dzimwe mbinga dzinotisapota mbinga achada kudzitaura namazita. Ndati kapige mwe mbinga alright like rega ndipige mwana ugara chingonditi pesa basa ngani anondipa something boss gaga. Hazviro dzimwe dzese dzasi dzangu ndedzangu. Ndasingadotaura nemazita nekuti mwe unozonzwa chiti haiwa unozonditira shata kuti musoyo haiwa ka ni focus films haiwa rambai makadaro boys rambai muti series mbinga dzese ndibatsire muri wangu ende ndiri venyu musatye ndikutokuzivai mazita enyu makawandisa but ndisingade kupiga dzimwe mbinga dzefeki. Mukadzakashata vakadzi vese vakanaka bati varume hatigone kuva mentena hakuna bebakashata mabebi ese akanaka bati varume hatigone kuva mentena raunoti chitura singauna kuongorora mari yako ndoyapera rikatorwa nemumwe unotorichemera hakuna baby slender itafurika tetanospenda charinoda chese yachitenga ndopa unoona kuti tsvarakadenga hakuna mukadzi akashata vakadzi vese vakanaka bati varume hatigone kuva mentena.